radio yechirungu community focus chiri pano pahospital yechina murapatisana nemadzimai mamwe akazvitakura vamwe vane vana vacheche vari kutaura kuti dai chivakwa chematernity hospital chemothers shelter change chapera nenguva idiki sekuda kwekuti chinowanikwa chichizobatsiridza madzimai emuno munharaunda nemamwe anenge achibva kunze kwenharaunda. Tiri pano pacommunity radio Harare. Ndikuona makabata kana baby structure iri kuvakirwa madzimai kuti vange vachibatsirika panyaya dzekusunungurwa kwevana. Muchiona sei nyaya yekunge pachivakwa structure iri kubatsiridza madzimai muno munharaunda? Tinoona zvakanaka chaizvo kuti kana pasina tinotoshaye kunyatsogara ndikuona kunayo tinenge tichidawo takanyatsowana shiti yakanaka kuti tinotasagarawo pasi tisinganoiti tisingatsvaizvo zvakanaka chaizvo. Asi ipapo tisati tane structure before structure yange yamisikidzwa apo matambudziko amaimbosangana nawo panyaya dzekusunga pano paizara singaiti kuti panawandisa vanhu vakawanda singaiti paizara tainyazoshaya Our fast is as soon as yesterday. Why? Because we are having this problem of home deliveries, DBAs. When I say DBAs, I mean born before arrival. Okay. Most of our clients, my long distances are not traveling, and the cost of transport is another thing. And we are not encouraging them to deliver mudzimba because atizive tingati hunaku kana kuti kuchena kwepavanosunungukira ndopavanozoita maproblems ekuti mumwe anozoita yatinoti post delivery antisepsis iyo handitika then vakutonida futi kuzoita sei kusvarava. Iyi mothers shelter ichachibatira pakuti madzimai ese vanenge vari pamberi as long as atosvika 36 weeks takutomaadmita asisina ndidi yekuti agarire kupi kumba because at 36 weeks 36 37 38 39 munhu apancho nekuda sei nekusununguka takutogara nawo pano. Saka zvinoita kuti isusuwo pano paclinic madeliveries edu isusu araise of which tinenge takwana mahome deliveries mashoma than institutional deliveries. Asakatarisa ipapo matona pano pane madzimai akawanda zvizhinji kuti vese vanenge vaibatsirwa kana vanobatsirwa pachipatara chino chikureva kuti kana mane iro bese zvamunoita kuti munenge marerutsirwa mutoro. Asi tisati tane bhero kushanda izvezvi current situation yekuti muchibatsira madzimai akawanda yakakumirirei zvakadii? Yakatongoti omei because mumwe anotouya atodhilivhera murodhidha, mumwe anotouyawo zvake atove furi because pamwe abva kuri, pamwe atomboshayiwa transport yacho yekuita sei nekuisa kuno, pamwe hatorina futi mari yacho yekuti aite sei auye kunobva asunungira kupi kumba uzoya kuno pamwe pa6 weeks atosunungukadhara. Madzimai iwo vachiona chivakwa chida kuvakutorumira vazhinji vari kutozvona zvavari kutozvifara because ikoko kuchange kuchitorina nesi anogara ikoko ende zvinotibatsirawo because isusuwo tinenge tichivamonita on daily basis. Patinovamonita pachona tikaonawo atinoti madanger signs kune munhu akazvitakura vanokasira kurifirwa nguva iripo kudistrict hospital. Awa ndicho chirongwa community focus Zvirimunharaunda chatupa ipano pacommunity radio Harare munzvimbo yedomboshara. Zvinhu zvakanaka hanzvadzi yangu sisi wagara mudomboshara tinosununguka zvakanaka nekuti tikasunungura mudzimba vamwe vanoita macomplications vana vanofa vamwe mai vanofa. Saka tikanga tine nzvimbo iri yakanaka yekusunungukira tiona zvinhu zvakanaka. Asi izvezvi isati yapera structure yedu iyo yekuvakirwa madzimai izvezvi madzimai mukumborarama sei ende mukubatsiridza sei panyaya yekuti madzimai ane pamuviri? Tinongoti tikarwadziwa dzongatoya kuchipatara ukanonoka unokuzvarira kunoka zvinenge zvarwadzira ipapo utosunungukira ipapo togona kutosvika kuchipatara takatobata vanhu vamaoko. Saka mamushuvira kuti inge yapera zvake taitoshira kuti gore risatopera isati yatopera June atosvika yatopera. Asi mukona ichibatsiridza madzimai ese munharaunda. Aiwa tiri kuona zvakanaka zveshairi kuna kuti batsira zvakanaka.
asi tiona initiative yakatangwa nakanzira nevamuna uyo vatapiwa murima zvinotokudini ichi chavakaparura aiwa toti vatapiwa murima munhu akanaka zvokuti tiri kuvatsikira. Pandakapinda tichitanga kuti ndakusimudzira kuvakwa kwethis structure yemothers shelter iri paChinamhora clinic, ndakapinda iri pawindow sill ndobva ndapusha ezvinezvi paroof level nezuro chaiye ndo pakatosainwa mari dzacho dzekuti tichinotenga roof nematerial yeroof, ndo zvatakumirira. Then vakomana vari kuuya kuzoisa tubing yemagetsi vanenge vari kuuya kuzoisawo, saka I'm expecting kuti zvanga zviri paplani yangu taida kuti titi pafirst quarter inoi tinge tapedza kubrickwork yese neroofing, but nekuda kwenguva yazotimirira yemafanzi acho ndo yazokonzeresa kuti tizongoti pushei mbichana nekufamba kwenguva. Asi tiri kuti by end of June, by June this structure ishi inofanira kunge yapera yese yakutoshandiswa, madzimai akutouya kuzorindira mimba dzavo vari pana.